Vana veZimbabwe maswera sei? Ini maswera. Ndizvozvo tinofanirwa kuti tizive kuti revolution chii. Revolution yakaunganidza vanhu vese vakaona vachitarisa nekuongorora vachiona kuti nyika yedu kwaya kuenda kuchaiti, uye vanhu vari kurwadziwa nemagarirwo emunyika yeZimbabwe, vanhu vasina maadvantages ekutengerwa mota dzemahara nekuwana zvinhu zvemahara kubva kuzvigananda, ndo vanhu vari murevolution. Comrade Bombshell nesugeza vachitanga revolution iyi vakatoitanga nenzira yekutobudawo muZANU-PF machemo, saka musashamiswe kuzonzi Comrade Bombshell nesugeza vakadzingwa muZANU-PF, vaitozviziva kuti ndo zvichaitika, asi he was already done with those people. Mazvinzwa achiwenga wamuri kunzwa vari mawo, achiwenga vana veZimbabwe, da kutaura ichokwadi, achiwenga mudhara wedu murevolution. Ndosaka muchiona izvizvi ari kurwa. Tinoda kuti aramba arimo muparliament imomo, ari padhuze naMnangagwa papapa achinzi vice president, kuitira basa raari kusenza ibasa raari kusenza iroro, achisenzera revolution, nekuti akangobva muparliament hatifanirwi kugara tisinawo munhu wedu anenge arimo imomo, mavanenge vachiita zvinhu zvavo imomo. Mazviona manje. Saka general tinovada kuti vagare vari imomo. Hazvireve kuti vari muchikwata chezvigananda, kwete, musanyeberwa vana veZimbabwe. Hakuchisina zviyazvo zvinonzi ZANU-PF. Mukatoona Geza vachisiri muZANU-PF, achiwenga vachisiri muZANU-PF, ziya kuti ZANU-PF hakuchisina, ratongowo zita rakatohijekwawo, riri kutoshandiswawo nemathags. Saka musazoshamiswa kana kuti kubhoyekana kana kugumbuka mukanzwa mumwe munhu achitaura pamusoro paachiwenga. Aiwa, haisiriyo nyaya. Achiwenga munhu hatori nevanhu murevolution. Achiwenga vakatobuda kunyaya dzeZANU-PF kudhara, vari kuwana, asi kwavari uko kubasa. Saka tinofanirwa kuti tinzwisise kuti riyari ibasa chete ratiri kungovati ndigeneral wedu vari vice president. Zvigananda zviri kurwadziwa zvimwe zvisingaite vana veZimbabwe, nekuti ivo wavainaye mutungamiriri wavo ndiye ari kuitwa president. Isusu wedu mutungamiriri werevolution, one of the leaders kurevolution, ndaachiwenga. Mazviona manje. Zvese zvimadecision making zvese zviri kuitwa kunana politburo kana kuti chii, I'm sure izvizvi now you can understand. Munonzwa kuti achiwenga vanga vachitorwa nevanhu ikoko. Mazviona. Hii nyaya yerevolution iyoyo pane role yavari kuplaya. Saka ndoda kuti munyatsokunzwisisa kune vaya vari kutaura vachingoti vanhu vari kungoti chiwenga asi hatisi kuona zvaari kuita. Chiwenga ari murevolution. Chiwenga has nothing to do with the zvigananda cabal. Munofanirwa kuti muzvizive izvozvo. Kureva kuti simply achiwenga has nothing to do with ZANU-PF. So far iri kunzi ZANU-PF currently haisiri of ZANU-PF yekuti tinoiwerenga kuti ndo ZANU-PF yekuti achiwenga vanomira. He doesn't fit in that such kind of a group. Achiwenga vakatosiyana nazvo kudhara. That's why muchiona Mnangagwa achiburitswa dziwa asati atanga Mnangagwa, ende ari kuzviziva kuti munhu ari kundiburitsa dziwa uyu mukuru werevolution, handitika. Ende ari kutozviziva Mnangagwa kuti aiwa achiwenga vakatozvisiya kudhara zvenhingirikini izvi zveZANU-PF izvi. Mazvona munhu anonzi ari muZANU-PF ari kuronga nevanhu veZANU-PF chichichi, unotomuona nekuenda kunana Cricket Farm, unomuona nekunogara mune zvimwe meeting zvimwe zvisina mazita. Zvezvo zvamunozonzwa kuti pane mushangano wechimbi waitwa kwakati. Munofanirwa kuzviziva izvozvo makomrade. Comrade, ndiri kumbira kuti mutaurire vanhu. Ndimunogona kunyatsotaura imwe language yedu yeSindebele vanhu vanyatsonzwisisa. Handitika. Tine mawo veterans akawandisa. Ana mudhara wedu ana Mativela vese vari kuziva zvese zviri kuitika izvo. Musambotya. Ana mudhara nokuchiwero vese vari kuziva zvese zviri kuitika izvo. Musambotya. Comrade Bombshell nesugeza ndo vari kushandidzana nevanhu vese ivavo. Antimazvinzwa. Saka musatye. Muparliament titori naye weduwo futi anotori nepower kupfuura Mnangagwa wacho iye. Mazvinzwa. Anototimirira kana vakada kutorasika kana vakada kutotambarara vanobva vatotaurwa kutonzi ho izvi hazvisi kuitwa, ende hazviitwe. Kana akatoramba mudhara chiwenga anenge atoramba, ende hazviitwe. At least titori nemumwe munhu anogona kuenda kuState House achinokonfronta Mnangagwa. I think makanzwa several times anotoenda kuState House uko kunotaura Mnangagwa live, wachitaura madifferences awo pamberi pevana. Vanhu zvekutoti last time hati makanzwa kuti Mnangagwa akatozopedzera atongobuda akasiya chiwenga akamira mumba imo.
handiti mazviona manje. Saka tinofanirwa kuti tive nevanhu vakadaro ivavawo, handitika murevolution kwete muzanu PF, mazviona manje. Saka musambotya zvese whatever zviri kuitwa naChiwenga, he is working for this revolution. Ndira kuda kuti ndikutaurirei kutaura chokwadi vana veZimbabwe, mazvinzi. Saka mukaona munhu anenge atumwa nezvigananda kuzotuka aChiwenga achiti muzanu PF chichi, ibvai maziva kuti kunyeba inhema, munhu yari kunyepa iyeye anenge atumwa. aChiwenga havasi kushanda. Nyaya iri kutaurwa nevanhu panapa yekunzi vari muzanu PF zvakazodai zvakatopfuura kudhara zvezvezvi. Zanu PF yakadistroyiwa kare kare. Kubva paipa ndai kutaura paipa ndichiti Zanu PF yakadistroyiwa. Zanu PF yakabva yatosainwa kunzi hakuchisina chinhu chinonzi Zanu PF cheche. Mazvona zvatongo zvemapostori maziyoni mapastor for ED zvese zviya zvavari kutoita nezvigananda zvavo. That's why vachida kuti varambe vachihijeka zita repati yavari kuziva kuti yakaparara kudhara. Pati iyai haigone kuti igone kuranwa pasina aChiwenga inhema, kana pasina ageza azviite, kana pasina maveterans edu enga akabata kunana Bulawayo kwese ana Mudhara Chiwero wese, vese ivavo vese vasingadyiri nezvigananda vaiva ndo vanhu vakanga vari vanhu veZanu PF. Handitika muri kupanzwa, ndo vamwe vanhu vaiita kuti nyangwe even munguva yaMudhara Mugabe asazonyanye kufarisa. Zvino kubuda buda kwavakaita kwese nenzira dzakasiyana siyana. Now izvozvi zviita pane imwe phase iri kuda kuti vana veZimbabwe vese munzwisise, handiti mazvinzwa. Kuwanikwa kwaChiwenga munhingirikini mumisangano nekupi vanotofambira misangano ine musoro mavanoziva kuti vanenge vakasununguka kuti vataure nyaya dzekurwisa uori munyika nekurwisa zvigananda. Musangano unovamanikidza uchivabatirira havabvume izvozvi zvikuenda aChiwenga. Ndo zvinofanirwa kuratidzai kuti izvozvi zvivamira nevanhu vari mamuri vari muvanhu, mazvinzwa. Comrade Nelson Chamisa vari muvanhu, toda kuti tikudze chokwadi. That's why makaona vakasiyana neCCC, handiti mazvinzwa. Saka musanyeberwe nevanhu vachiuya vasikotaura vachituka Chamisa vachiti ndewe CCC pano pamhepo panapa. Aiwa, kuchisina Chamisa weCCC. CCC ndeyaChabangu, yakahijekwa sezvakaitwa Zanu PF nezvigananda. CCC yakahijekwa nezvigananda, MDC yakahijekwa futi nezvigananda. Saka vanhu vakasara vakabata mazita emapati vese. Zvigananda izvozvo ibvai kuzvigananda vanhu veZimbabwe muye kurevolution, nekuti ndo kune vatungamiriri venyu vamuri kuda. Ndo saka muchiona vamwe vatungamiriri vatiri kutaura nemazita panapa havatombouye nemazita avo kurevolution, nekuti revolution haisi kudiwa mazita avo, haisi kuda zita remunhu. Munongoona nebasa ravanenge vachingoita chete kungoziva ngoti no vanhu ava tinavo. Munongoona nezvinenge zvapostwa naChamisa, munongoona nezvinenge zvapostwa naChiwenga kana nebasa ravari kuita, fight yavari kurwa, mubva mangotoziva kuti tinavo vanhu ivavo murevolution. Chinhu chavanongorambidzwa chete kuti vaite murevolution kutungamidza mazita kana kuda kutaura vachiita sekunge vari kuda kuenda pamberi pevanhu. Izvozvo ndo zvinozokonzeresa kuti revolution iite kunge yaane vatungamiriri, nekuti revolution inonzi mutemo wayo haifanirwe kuti ive nevatungamiriri. Handiti mapaona even kana vageza chavo chavo vakaitangayo havaziriwo vari kutaura nhasi, tisu tiri kutaura isusu. Nemi mese mune kodzero yekuti mutaure, nekuti revolution ndeyevanhu haisi yavageza. Ndo zvinhu zvakuda kungoti vanhu vanzwisise kuitira kuti vanhu vauye murevolution vakasununguka. Mazviona manje, ndokuti tive nespirit of oneness yekudzivirirana, tichiprotectana, tichiita zvinhu zvese vana veZimbabwe. Ndo chinhu chete chiri kungodiwa. Saka iyoyo message iyo inofanirwa kuti ispreadwe mumagroups, machannels mese, kuitira kuti vanhu vanyatsokuziva kuti chii chiri kuitika, chii chiri paground. Musambofa makanyeberwa. Temba Mliswa mari yaakapiwa, iassignment yake yaanga akapiwa kunzi pamwe dzimwe nguva angangogona kudi kutsvaga-tsvagawo sematsvagiro aiita vanhu, kunyanya nekuti basa rake rakanga riri rekutsvaga vanhu vanenge vadzingwa muZanu PF aya vanenge vachirwa neZanu PF. Ndiye munhu mumwe wanhu akanyudza vanhu veG40 vaya Temba Mliswa munoona. Saka Temba Mliswa muri kuona uyo basa rake raakapiwa ndinoda kutsvaga pana Comrade Bombshell nesu Geza. Mazvinzwa izvi zvekuda kutaura achitanga ari kumoka Comrade Chiwenga ndezvekuda kunyeba, ada kunzvenga.
That's why muri kumuona achiita achibva panzvimbo achimbobuda kunze kwenyika achidi nyaya iri kuitika iri kunzi tiri kutarisira kuti wageza vanogona kubatwa vari mukati menyika yeSouth Africa. Saka vada kutsvagirwa maretired professional CIO akafanana naTemba Muliswa. Temba Muliswa muCIO akanga atoriwa assassination. Ndikutaurirei munofanira kuti muzvizive zvinhu izvozvo. Mazvona ndo dzimwe dzemari dzaakapiwa. Mazvinzwa ka? Saka asati apedza chero zvamunonzwa pamusoro paTemba Muliswa vana veZimbabwe musateerera. Handi mazvinzwa? Musateerere zvese zvamunonzwa pamusoro paTemba Muliswa. Temba Muliswa is now on a mission yekuda kutsvaga pana Comrade Bombshell Nesugeza. Muchamuona achiregedza kugara muZimbabwe asingagari pasi nguva nenguva. He's going to even to play a victim sezvaari kuita zvekuti ndapisirwa imba ndapisirwa mota ndazoitwa chakadai so. Zvese izvozvo iri senzira yekuda kudifocusai kana kuti mufare muchiti ya ungati pane zviri kuitika. Hapana zviri kuitika kuna Temba Muliswa. He is busy on a mission yekuda kutsvaga pana Comrade Bombshell Nesugeza. Musafunge kuti hatizi ndiri kuzvitaura inini mwana wacho. Handiti mazvinzwa. Ndiri kuzviziva kuti ndo zvakapirwa mari kuzviziva. Saka vanhu mukaona pana Temba Muliswa batai mutsenge rovai pondai nyoka. Kana mukatoona Temba Muliswa ndiri kutokutaurirai zvinhu izvozvo. Mukamuona beat muSouth Africa kana kuti kupi, especially when it comes to the other places kusina kana vamwe wake vanomudzivirira, batai murove. Nekuti munhu ari kutsvaga vanhu, ari kutsvaga kunyudza vanhu. Muzvimaloji nemumahotels mese mavari kusvikira umwe, tiudzei kuna Temba Muliswa tiri kumuda kunze kwenyika kwese. Tiudzei izvozvo izvi titomubata. Ndakuti titaure chokwadi. Yanguva yekumisa vanhu manje. Yanguva yekumisa vanhu. Hatisi kutomboda kana kubvumidza zvinhu zvisina basa rese zvichiitika. Ndoda kuti vanhu muzvizive. Ndoda kuti vanhu muzvizive zvinhu zvese zviri kuitika izvozvi. Ndiri kuda vanotaura nemamwe malanguages vagone kuenda kuvatranslate neGreek message iyo isvike kwese. Munhu akaita saTemba Muliswa is not good kana achinge in loose like zvaave izvi on loose zvaave izvi. Haasitori right. Anga achitori right paakanga ari sabhuku kushurugwi kwake uko. Izvozvi izvi zvaari unleashwa Temba Muliswa haachisina kumira mushe. Kutanga kuchiita zvinhu zvake zviri professional nekuti vanoziva kuti haakwanise kudona kuira pasi ende haapotse. But this time aiwa handidi kunyeberai zvake pana Comrade Bombshell Nesugeza. Aiwa, he doesn't take any chance. But isusu wacho manje hazvirevo kuti we need to watch him doing all those activities. Achitumwa nezvigananda kuita zvinhu zvisina nebasa rese. Batai munhu murove. Mukangoona pari chete muzvimahoteli nemachi, batai munhu ngaadzokere kushurugwi uko, ngaadzokere kumba kwake, ngaaende kunovaka chimba chake chaari kuti chakapiswa kana chakapiswa zveshuwa. We don't want to know kuti chakapiswa here zveshuwa kana kuti hachina. Hatina kana basa nazvo. Vakamutuma ivo ndo vakatopisa imba kuitira kuti ave serious nebasa. Ndosaka makaona akatanga akapiwa mari yakawanda. Ndoda kuti ndizvitaure zvinhu izvozvo. Musafungidzira kuti takapusa. Hakuna intelligence yeZANU-PF yatisingazive isusu. Hapana. Ndosaka taikuudzai kuti ngatiunganei vanhu vanoziva ZANU-PF nevasingazive ZANU-PF. Ngatiunganei tese vanoziva ZANU-PF ndo vanoziva kuti vanoibata sei panonaka chaipo chaipo. Kana uchingaona kuti mbavha yakunetsa, senzesa imwe mbavha inokuudza kuti aiwa kana zvinhu zvifamba zvakadai so zvinoreva kuti ari kufamba achidai so ari kuita izvi neizvi neizvi. Kana munhu asiri kubatika anofanirwa kubatikira uku neuku neuku neuku, nekuti imwe mbavha ndo inoziva nzira dzekuescapa kana dzekunzvenga nadzo. Handi mapaona. Saka vanhu musatye, farirai kutambira padhuze nevanenge vachiti vanoziva zvinhu zvacho zvine. That's why tichikuudzai isusu kuti chichiri kuita tichiuya nema-updates. Mukashaya vanhu vanoziva zvinhu munonyura. Revolution iyi haina kwainoenda iyi. Ndosaka muchiona even yakatotangwa naComrade Bombshell Nesugeza, munhu anoziva nezveZANU-PF. Handiti muri kupaona. Ndosaka muchiona muchigara vana veZimbabwe mese muri up to date pane zvese zviri kuitika. Inyaya yekuti muRevolution mune vanhu vanenge vatoripo paground panenge pachiitika whatever chese chinenge chichiitika, be it meetings kana kuti chichi vanenge varipo, panenge paine vedu ipapapo veRevolution.
mazviona. Izvozvo ndo zvinokuratidzai manje nyaya ndiri kutaura kuti hakuchisina chinonzi ZANU-PF. Taavana veZimbabwe vada kutsunungura nyika yavo. Taavana veZimbabwe vakatarisa hama dzavo, tiri kuda vatungamiriri vedu vanosarudzwa nevanhu, nekuti hazvina zvazvinombobatsira vanhu havambofa vari wrong. Vanhu vanotogara vatori correct pakusarudza munhu wavanoda kuti avatungamiriri. Vanhu vanotogara vatori correct pakusarudza bato ravanenge vachida kuti rivatungamiriri. Mazviona manje. Saka vanhu musambowe nezvimwe zvinhu zvamunenge muchitya muchiwanda muchiita sei muchidi kutya. Aiwa, taurai nyaya yerevolution pachena, muchiudzana muchisimbisana. Ndini ndiri kutodaro, mazvinzwa, ndini ndiri kutodaro. Izvozvi izvo hakuna chinhu chiri kunzi ZANU-PF, and we are going to make sure kuti if possible inofanirwa kutozoita history. ZANU-PF hazvirevi kuti ndiyo chete inogona kuti nyika yedu isusu kunzi kune Zimbabwe, never. Hakuna zvinhu zvakadaro, manyepo. Hatidi kunyeberana. Zita rekuti ZANU-PF chizita chepati inongoni organization yekugarwa kunoitwa pasi nevanhu vachitsvaga nzira dzekugadzira foundation yematungamirwo anofanirwa kuti aitwe nyika. Saka haisi nyaya yekuti hanzi kana pasina ZANU-PF Zimbabwe haigoni kufambira mberi. Inhema idzodzo, masasi ezvigananda, kunyeberwa nezvigananda. Saka vanhu veZimbabwe, please, musanyeberwe, musachitwe muchivharwa nevanhu chisina zvese zviya zvezvi. Vakomana veyuti vese tiri kutaura navo vamire nyaya dzekushandiswa idzi. Zvekushandiswa muchipondeswa vanhu hapana chamuri kuwana. Minda yenyu ndo iri kutorwa, makomo enyu nenecha yenyu iri kuparadzwa nemaChinese vachienda kunovaka nyika yavo. Saka hapana zvazvinobatsira kuti mufurwe imimi kunzi hanzi enda unorowa vanhu, ende munhu waunorowa vanhu izvozvi izvi ndiani? Nekuti vanhu izvi havachisiri maopposition parties. Handiti mazviona. Toda kuti tibvise nyaya yekuti munhu hanzi opposition kana kuti chii. Mazviona. Toda kuti tibvise nyaya iyoyo. Toda kuti vadiki vedu nevamwe vedu ava vanga vakasara vana vembwa vashinure zuva rimwe chete. Toda kuti vese vazive kuti chii chinonzi revolution. Vese ngavave murevolution. Varegedze kubatiswa ropa. Musapariswe ngozi. Misha yenyu yakachena chaizvo. Muri vana vadiki chaizvo kudeuriswa ropa naMnangagwa. Musadeuriswe ropa naMnangagwa nekuda kwezita rake nevana vake. Mwana wake Shone anodriver Rolls Royce every day. Imimi munoidriver. Mota isiriyo inopedza maproblems eupenyu hwevanhu. Saka haizi nyaya yekuti munhu unosvikira pakutoti unoda kushandiswa kunzi enda unouraya munhu, uchiurayira munhu motikari. Nekuti izvozvi zvinhasi chaizvo zvikanzi zvazoipa munhu yeye akukunetsa yeye, mota yayo haimbokwane mari yekuti uende kunoripa ngozi. Handiti wazviona manje. Endi chikwereti chekupara ngozi kuripa. Musafungidzire kuti zvinorova. ZANU-PF haigone kukubatsirai, haigone kukumiririrai. Nyaya yekuti wauraya munhu unotoimirira wega. Saka vana vadiki, chenjerai vana veZimbabwe, chenjerai. Chenjerai. Musauraiswe vanhu neZANU-PF. Musauraiswe vanhu. Musafurirwe kunzi mupandukirane muchishandisirwa mazita emapati. Hakuchisina mapati, mapati akapera. Musanyeberwe muchishandisirwa mazita evanhu muchinzi ndeve ZANU-PF. Hakuchisina munhu ari kuZANU-PF. Chinhu chiri kunyepwa kunzi ZANU-PF zvigananda izvo. Chikwata chana Tagwirei ndo vaakuzviti ZANU-PF izvi. ZANU-PF chaicha yakapera kudhara. Yakapera kudhara. Hakuna ZANU-PF inopisa musha waMativela. Hakuna ZANU-PF yakadaro. ZANU-PF inopisa musha wemoveterani. Hakuna ZANU-PF inopisa musha waComrade Bombshell Rumesipisa. Hakuna zvakadaro. Saka musanyeberwe. Musanyeberwe zvese izvozvo. Hakuna. Hakuchisina. Vanhu pindai murevolution, musiyane nezvinhu zvakawandisa. Musarambidzwe kupinda murevolution muchinyeberwa nevanhu kunzi ndeye ZANU-PF, ndeye CCC, ndeye chakati, chamisa hamo, chichichi. Aiwa, chimbobvai pakati penyaya idzodzo. Musanyeberwe. Pindai murevolution murwire nyika yenyu, vana veZimbabwe. Pindai murevolution murwire nyika yenyu. Ndozvo zvandangoti ndingokutaurirai chete panguva dzinedzi maita basa.